Makey aya mota ndikatofona kuSouth Africa pamba pataigara. Izvezvi ndinotori mugaraji, izvezvi iri kuda kutobhadharwa nerenti, ndasati ndabhadhara pamba ipapo. Saka vari kutoda renti, mameseji ndotori navo, ndotogara kupopoterwa nalandlord. Imwe yacho yakatorwa natete, maextra key aya ndakatopiwa nemurume wangu. Iyi ndo mota iri kunzi kwanzi ndakapa. Hatinoti makabatisa. Pakaipa avo avo vana havamuzive, but nhoroondo yese yekutaurwa pamabasa inoratidza kuti mukadzi vanomuziva. Vadiwa vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe, urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kwanje. Ino mufuna kugwa, mufuna kumenya vantu vedare. Afuna kuti mbambanda. Basi foni yangu ise vari. Matsika zvimwe zvinhu zvevanhu mbuya. Sumudzai makumbo enyu. Sumudzai makumbo atotsika. Iri ndekwanyamwera. Oyo vazenguya mukana mano. Right. Isa shoko ndoupi. Tuve. Unowa tore Bhaibheri mbe isa shoko. Inda chichi kuchika basa. Bhaibheri isa shoko. Handinozvikuiti. Isa shoko. Simudza nekurori. Right hand. Ishe, ndikaze ndo chokwadi padare. Right. Kumalo ndo. Kumalo. Vape. Want to speak the truth. Ishe, ndivaze ndo chokwadi padare. Iyo chaita zvinotaurwa. Ishe, ndibatsire. Isa. Isawo, taura dare zvawapinzira. Sumudzai nzwi rako. Dare. Inini ndauyawo pamusoro vakuru vedare nevateereri. Ini ndauyawo nenyaya yangu munomu. Ndakaroorwa naBrinden Newman mugore ra2006, tichibva tagara, tikakura mwana 124. Ndobva murume wangu atsvaga basa kuSouth Africa, achibva aenda kuSouth Africa, achibva anditumira mari muteero, chibva ndateera kuSouth Africa, chibva ndatanga kugara naye. Ndabva ndagara naye kusvika gore rino iri. Anga awana basa rekudhiraivha matruck, awana basa rekudhiraivha matruck. Saka tatakugara nemhuri kuSouth Africa tese tiri. Saka paanga kuita cross border, achibva aita accident mugore rino muna February 28 February, tichibva taafira ipapo. Saka paakafira ipapo, takabva tafonirwa, tibva tanzi murume tibva tauya kuno. Patakauya kuno, tichibvako tasvika, tikaona pamba pakazara vanhu. Taona pamba pakazara vanhu, tichibva taenda kunotora Mati chitunha. akavarimi. Musi wa 28 February. Gore rino. Taura. Gore rino iri. Tichibva taenda kunotora chitunha kuna vakashekera Amai. pafedha. Amai. Kuchifu. Zvamainge chezvinoda. Ngatitsanangura zvakaita zvezvi zvitu zvamari. Taura zvamavinga munoda. Dambudziko renyu, mashaikirwa nemurume wenyu, rarei, mhai? Dambudziko nderokuti pakazotorwa death kuchinzi murume ari single. Saka kubasa uku vakati tiuye nedeath. Saka takabva taenda kuhigh court, kumaster of high court. Vakati vari kuda tsamba yemarriage. Saka vakati tiuye kuno kunopuwa tsamba yemarriage. Vakati mauya, saka chamauya mauya kuri kudare sei? Vakati tuye kuno kuti hatina muchato. Death certificate rakatorwa nani? Rakatorwa natete. Natete vari kuba? Tete vari kumba kwavo. Vamawai navo kudare ndivanani? Ndibaba. Vatezvara. Eh, vanosungwa, imhosva iyoyo kana vasingazvizivi. Aituka mupurisa wedu paakauya kuzosunga vanhu vandiani? Pana aituka mupurisa wangu. He complained against that. Ari kupiticha, munosungwa. Mainotora death certificate, vanhu ava ndowakavasevha ka? Aikutuka ndo maitukire mupurisa wedu pa? Aiwa, handina kumutuka. Ndaingobvunza chete kuti is this the same case iri kuHigh Court? Is there a referral letter from High Court notifying? What is High Court to this court yamambo? What is High Court? High Court is another court. When you are invited to come to this court, teererai baba imi, inzwai, musa inzwai ka baba. Mukauya kuno, mukauya kuno, musati munhu wekumba kwenyu. Handiti muri munhu mukuru? Hatidi kutaura nevanhu vakuru tichiita kunge takoshiwa kuti muri vanhu vakuru, handiti? We want to respect you. Tiri kuti isusu, munozviziva here kuti munhu hautore death certificate uchiti munhu anga ari single, imi muchiziva kuti mune mukadzi wachona? Handimuzivi. Wanga musingazive ndiani? Vese handivazivi. Ima muvazive ka? Handivazivi. Anoziva mukadzi wake ndiani? Anoziva mukadzi ndiani? Handivazivi. Inini chandikuda, ndikuda munyai wacho wandaituma kwavari. Ko ndimai muri mukadzi wako? Ndoti tange nyaya. Inzwai. Ndikuda munyai wacho. Inzwai ka baba, inzwai baba, musataure nesu tichifungidzira kuti mauya ka. Tinototenda zvekutaura kuno. Musauye kuno muchifunga kuti mauya. Mukadzi uri mukadzi wenyu here? Kwete. Saka muda kuti sei muchitaura matauriro iwayo? Ndimuri chii? Mwana wababa. Ndimi akatora death certificate rehanzvadzi? Kwete. Ndati ndiani? Pataurwa yekuti vatete vakatora death certificate, ndevapi? Handitombozivi kuti akatora death wacho ndiani. Inini zvikutondishamisa kuti baba ava vanosungiswa chinzi vane death kana kuti vasaine certificate yekuti marriage, handiti? Baba ava zvekuti mukoma wanga vakaroora havazvizivi. Mai ava pamusha wedu, kuvanhu vese vekwaNumayo, hativazivi. Takatanga kuvazivira musi wenhamo. Kwaningere hamusi mune nyaya iri kwamasurvival, ndimi? Ndiwo. But vakadirectwa kunzi endai kwamama. Ndiana kuti imwewe? Pamwe vanhu vakadirectwa. Musi Mirai wekoti achitaura. Musi wekoti kuHigh Court hakuna kumbonzi endai kudare. Pakanzi tiri kuda proof of marriage. Saka aya maideas aloya wavo kuti endai munogara kumba, munoti avasaine kuti wanga uri mukadzi waBrenden Mumati. Ndo baba pava kuti zvinondiremera nekuti hausati wambosvika muno musha chero. Anga ari mukadzi wavo here? Hatitozvizivi. Vari baba? Baba Murume wenyu akafa? Akashayika. Anogara naye? Mwana wangu akashayika. Moi. Mwana wangu akashayika. Ari kunzi asaine ndiani? Inini. Mukadzi wacho ndeupi? Anga ari mukadzi wani? Handizvizivi. Aiwa, iye ari kuti anga ari mukadzi wani. Uri mwana wangu. Oh. Ehe. Hamusingazvizivi? Handizvizivi. Mamuri mukadzi wemwana wacho? Takaroora mu 2006. Seva maita? Chibva tabereka first born 2007, chibva taenda kuSouth Africa, chibva tanogara kuma kwacross border. Saka akaita accident. Ishwa. Saka wakazvana? Vakauya musi wenhamo. But uyo vane mwana, havana mwana here? Evana varipo. Saka Saka mukurambirei? Vana varipo, handiti? Asi takavaziva musi wenhamo. Ndimi here mamuri murume wacho? Vanhu vari wrong. But kuti pamakavaziva pacho mune kukadzika here? Kukadzika kuripo. Kukadzika kuripo. Wekuti chii? Chitobatsirai. Wekuti panoberekwa mwana unopinda phone call kunokwane chi kwane mwana. Aifanira kufona wacho ndiani? Anga ane mukadzi here asira? Vatinonzwa vacho vari kuuya varipo. Kune vari kuti kuda futi death. Kune vari kuuya. Kune vari kuuya. Saka murume akazouya. Ngavauye munorambirei vakadzi vemunhu imi tete Tato confused handisi vatopa death Amupe Aiwa, mirai. Death vari kudii? Death muri kudii? Death muri kudii? Takanzi tive naro kubasa saka Kubasa kupi? kuSouth Africa. Woko aishanda. Alright. Mazvinzwa here? Ma Mazvinzwa zvavari kuda? kuti chi Kune kwaaishanda kuSouth Africa. Eh. Ndokwaari kudiwa. Imi hamugoni kuenda mwana. Mitemo yedzimwe nyika vanowanza kukoshesa madzimai. Imimi hama chaidzo chaidzo kuti vanobhenefite zvemunhu. Zvonetsa. Kana muchiramba munogona kuramba zvorova but hamuna chamunogena pazviri. Zvinani kana kune zvinobuda zvibude zvibatsire vanhu. Mudzimai auya kunoripota ini ndiri amai vemufi sisi vangu vakashaya ndaitwa musara pavana pavana ava chokwadi isusu mwana wedu akashaya netsaona tichinotora bhodhi ndini nyakuenda neiye mudzimai uyu Aivapo. Tichinotora bhodhi takatoenda Nemudzimai uyu. Ehe, tichinosvika natete vacho, tete vacho ndovakabudisa mutumbi, ndovakatora burial order, ndovakatora chi ndo hama yepedyo kumufi uyu. Ane surname inofanana. Inosipanana. Tabudisa chitunha, tadzoka, taviga, taviga, ndokubva tati sisi chisarai natete hanzvadzi yeava munyaradzi muroora. Muroora akati kwete, pana handisi kuda chi munhu. Pai pari pai. Kumba kwemufi. Ndekupi? Kukadoma. Kwaigara ava. Kuno kwakasvikira muroora. Vanga vasingatogari iko. But pa akasvika parufu zvese mukatinodii? Parufu tichichema mwana ka tikatochengeta. Tikati "Ah, ko paaramba kuchemwa muroora patadzoka takuzonzwa kuti pakudiwa chii? Pakudiwa nyaya dzemari. Kambani kati kuno kune vana 2. Uyezve murume anga akanyoresa kuti divorce. Inini murume akandionetsa, akandifonera muna November akati mama aa handichada. Havachada chii? Nenyaya yekuti pane mwana, pane mwana. Pakanzi handichada chii? Handichada nezvemudzimai wandanga ndichigara naye. Mudzimai upi? Wandanga ndichigara naye. Upi? Mudzimai uyu. Kusemuti tamuziva. Aa ini iye mudzimai ka ava vamuzivi shuwa nokuti akasvikira kwani. Saka vaudzei mazvinhu atanozikanwa. Ore ehe aiwa mirai ndikudzei. Saka so isusu mudzimai anga akanzi kubasa murume anga akanyora kuti divorce anga akanyoresa vana vairi wechitatu uyu ane nhau vari kunzi mwana murume akati mwana haasi wangu mama ndaenda kuDNA mwana haasi wangu. Saka isu kukambani akanzi no mukadzi anga akanyoresa anga akanyoresa Regai kutuka makumbo zenu. hazviiti Tichakuchajai hazviiti pano. kuti tipe mukadzi mari nekuti anga akanyoresa divorce. Saka imimi chiendai munotaurira nemhuri mbiri mubude nechinhu one chekuti munhu atore mari ndokubva tatata Munhu anofanira kutora mari ndiyani? Isusu kumaster court takanga tati tete vane death vane zita padeath avo nemuroora iyeye ndokubva kwanzi kune vamwe vana two zvikanzi vana ivavo vasati vabuda hamugoni kusheya chii itai kuti vana ivavo vabude asi imi mukataurirana nenyaya yekuti muroora uyu aripo mukataurirana mukawirirana mochienda munodii mongopiwa tsamba chiri kungodiwa itsamba yekuti vanotore mari. Zvino muroora ari kuti kwete haasi kuda kuenda nanatete isiri kuti anofamba fanira kufamba natete vake kana kuri kwokuti vada kutora mari iye natete vake kana kuti nemwana musikana uyu mukuru waiyeyo vari kuti ane 19 years. Ende takabva tanzi chiendesai kumaDNA hatingotaure nemuromo endesai vana vacho kumaDNA. Munotiwanisa DNA vachishandisa ropa ravo. Vachishandisa ropa remadzitete. Ah, ko kana vachikatohuriwawo ivo. Eh, tenge tichiona ka pane vari kumete. Because iye mufi aiwa. DNA mai inoitwa kumunhu munhu acho akarara nemunhu iyeye noti kunotora mumwe munhu ko kana ivo vakahuriwawo zvakaitwa zvakuramba Saka tobva tataura kuti ko vana ava ka vari kunzi vatatu ava vanongotorwa DNA vakabuda vari Vachitorwa DNA nani? pachavo vega. Takuda kuona ndeveropa rimwe chete. Ah, muri matsotsi. Aiwa. Pamusoro iyi muroora mumusha Mune murume here? Ehe, then kutorawo mambo. Eh, shandigwai nemurume wenyu mudemari yemurume wenyu kwete dzevanhu. Pamutemo wechivanhu Why? muroora kupinda mumusha anga asina nditi asi panhamo hatina kuzvitsvaga zvese izvi. Takati kana pakadaro pasina muchato kukambani kudiwa muchato chifambai nechitupa chatete muri pamwe chete munokwana Vari kubvisa kutete chi vacho. mari vari kusaudhati asi muroora zvekufamba natete ndo pari kukakavadzana Eh, pamwe havawi kuti vanhu. mari ibude ka uko vari kuda same surname. Maiguru havana chi Havana surname. havana surname iyoyo. Saka isusu chatiri kungoda inini hangu nemwoyo wangu maiguru kuti mari ibude fambai nasisi mai endi mari yodii yobuda isarove Yobva yaende. yoenda yochengeta vana. Kuchengeta vanhu. Vaichengete vana. Mambo, tete vachigaidzira sezvo tete vakamira samusara pavana. Imi maita sekuti muroora hamuzivi. But ava chichenyo. Ava chichenyo. Mudzimai. Yeah? Mudzimai wangu. Makambovabvunza here kuti vanomuziva here munhu? Vana vatiri Ah, ah, kushandirawo ah, vana ah, vevanhu. musi munofanira kuti Ambuya. Makambobvunza here ava kuti vanoziva here zvinhu? Ah. Namuna. Havana kana kumbotaurawo nezvake kuti kune muroora. Mukadzi Mwana weimba kudii? kuchitora iri rombe. Mukadzi weimba kudii? Eh? Mukadzi weimba kudii? Vakarurwa vakarura mukoma wangu kwakarurwa. Saka asi mukadzi wenyu. Munin'ina wamaiguru muramu baba Muramu. shona. But haangakwanisi kukuudzai. But muri kunzwa here kuti ivo vari kuti muroora vanomuziva kubvira panhamo vakanotora bhodhi vese kuti vakanochema vese muri kukadoma kukadoma kupi? Muri kukadoma kupi? Mugara Pittsburgh. Imba yani nemurume iyeye. But murume wenyu anga asina mbokuradzai kuhama. Vanondiziva vese ava, vese vandingaziva. Mambo, vanhu pamari vakaipa mari. Makamboya right pakafa. Ah, but kuuya kumba kwenyu Kupinda aipindwa nani? Aifanira kupindwa nani? Vamwe bamnini vafa, bamnini baba vabamnini Bruce ndikatosengesewa zvechivanhu tichienda kumakuru. Bamnini Bruce mazi. Oh, vazi. Ah, saka nyaya problem iripo ndiyo. Saka munhu ari kuSouth Africa tingacommunicate naye sei kuti abatane nevava tikumbire ava vabatane kuti vanhu mari isarova? Taurai mai. Ini ndogona kutaura navo kuti kana vachida kubatana. But tanga tatotaura navo votiudza zvikonzero zvavari kurambira. Pamwe muri kuvambunyikidza, pamwe munhu wavari kudhira naye pamwe atori serious. Eh, ngavataure ivo vavari kuda kufamba naye. Mumano ndiani? Sekuru vangu vamboda kutaura, tinotaura isi. Aiwa, hainoti. Mamire tinoda sekuru vangu. Vakuru vedare, ini ndiri baba vemukadzi. Nababa mukadzi. Wavanoramba. Munotora pfuma yenyu. Mukati. Munotofanira kupuwa pfuma yenyu. Ndizvo. Eh, mutare. Ndiri baba vomukadzi nhasi ndinokashamara ndohakutivi havamuzivi fafa ukwasha kuti ivo vakanditumira mari ivo vakati ivo ndingati vakatanga vati "Ai, musavuya baba. Tinoda kuita mbura mheno tikambogara vakazozwa kuti a chinguyai tokutumirai mari vakanditumira Ndiani mari. ederi? Baba, Ndiani aitaura izvo? Ivava saka vanditumira mari. Iwe mdara, tichakuchaja iwe. Usaturike makumbo vane dambudziko. Vabva kupi mudara? Aiwa, ndinoenja. Mabva kupi? Mabva kupi? Masterpiece. Ah, masterpiece. Oh, vana ndo ndo vana right vana Vana Moyo. Chiwa mdara. Sabhuku Moyo. Chiwa mdara tokuti pano vana uya uya kudai. Ndiyo. Saka mototedzera unodai. Nekuti nezera ramuri chizoti ah baba maita zvakati bhadharai mbudzi ingai hazvina kunaka. Ine ndi munotori munhu mukuru anofanira kuita kuti zvekusiyana kwemarudzi zvamukutaura hazvina basa. Eh, muri kutonzwa zvatiri kutaura ende muri kuziva nyika yamuri inoyi ine mitemo wemunhu yatoda kuti muteze kuti isusu kana munhu akaroora mudzimai wake nditika akave nemhuri yake kana anga asinga kupai mari anga asina aichengeta mhuri yake nditi mazviona zvinhu zvaaishanda aishandira mhuri yani futi mhuri yake kana murume akafa pakasara mukadzi mukadzi ndiye ari kusara achisimudzira pasiwa nemurume achienderera mberi nemhuri andimaona nyika munyika mazuva ano hadzichaita zvekudhara zviya zvekuti munoungana moti ha kuna bamnini vari kwakati vaya saka ndo vanofanira kuzotora chekari kuna nini aa even kugova mbatya chaiko mazuva ano ndiri kunzi munofanira kuenda kwamaster ndidika kugova zvinhu chaiko kuti ngoti motongoungana pamba moti tora chakati toaikono vanotyira kuti munogona kukurira simba munhu asiwo anenge ari mukadzi mutorwa musha mese motodamburana damburana zvi ende izvozvo takazvidira chinhu wani zvinodzivisa kuurawa kwevanhu vanhu vanoda pfuma vasingadi kushanda vane usimbe vanoda kutaimira zvinhu zvevafi munhu ari kushandira mhuri yani kana musiri kushanda muchitemba kuti pane hama yangu ine zvinhu akafa nichawana hakuna zvinhu zvakadii zvinhu zvaakupiwa vana mhuri yake ndoyaari kushandisa tanzwisana izvi handizvo ndo zvandotoziva saka chikumbiro chedu tadati amai avataura kuti tiri kuvaita kuti ivo natete vasakwanise kudzidzana zvinoita kuti mari ibude chingava chikunogona kune dambudziko Inini patakauya kutora death ndakapa tete chitupa vanotora chitupa pakuzotora death vakandijenga vandijenga vobva vatora death vakaenda kusouth africa vakanotora mota yakaiswa nemurume wangu kubasa saka pandakazosara vachiti tinozodzoka tichizotora death pandakazosara ndakandobva ndadzokera kuti tete huyai titore chi death vakati handikuuya kanzi natete ndikuuya tozotora death saka pandakazoti abvita ndingonodzokera kuchinzi notinonzwa kuti handikwanisiwo here kutora kana kuti nemwana first born because kubasa taitonzi munofanirwa kuuya nechi nedeath ndopatakaenda kukanzi ah, death rakatotorwa kudhara nafitisi mumama asi rakatonyorwa kuti singa chibva ndavafonera vakati e zveshuwa death ndakatora but harisati rati harisati rauya kuno ndikati ah ko makadiwo kundiudza vakatoti ah nemota takatonotora saka mota iyoyo vakanotora tatisati taite tichangoitenga saka yanga isati yapinda muzita rechi remurume vakati ndoidii mota isiri muzita remurume ndikati asi dai makandiudzawo kuti maenda kubasa vanoda kunotora mota saka mota vanayo futi handiri kuzviwa handikuti ava muri kuda munhu ari kuda anotora makatora kuti mota Patakaenda ikoko kwamaster court mota indi isu takazongonzwa kuti muroora wakaenda South Africa kunorongedza midziyo ndokutora imwe mota ndokubatisa maraicha kuti ndichazokupa mari tisara wakabata mota ndokubva uya nemudziyo mushure mange takanga taonesana kuti aiwa kana wakunorongedza unotizivisa uwane wokukudii wekukuperekedza asi akati ai akaenda hake ega akanorongedza akanobatisa mota imwe yacho ichiti moda kuti Makii aya mota ndikatofonwa kuSouth Africa pamba pataigara izvezvi inotori mugaraji izvezvi iri kuda kutobhadharwa nerenti ndasati ndabhadhara pamba ipapo saka vari kutoda renti mameseji nditori nawo ndotogara kufopoterwa nalandlord imwe yacho yakatorwa natete maextra key aya ndakatopiwa nemurume wangu iyi ndo mota iri kunzi kwanzi ndakapa Inoratidza kuti mukadzi vanomuziva saka ukaona toda kugadzirisa pekuti eh, manzwa ari chikumbiro chiri kutaurwa nehama dzemurume vari kuti kuti utore mari chibatana ina tete nemwana uyo musikana wenyu akura kuti mari ibude but dambudziko racho nderekuti iri toti yabuda ichiiswa muakaunti inenge ichiiswa muakaunti mari nemwana vanogona kuita mazita maviri mwana komai komai munoziva here kuti mwana munhu akafa tereresai munhu akafa ane mukadzi wake mukadzi ndiye ari kusara akabata makii zvinhu zvese zvinoti vana achichengeta mwana vana iye ndimazvona muri kutoona uyo mwana wamutauro atokura ane makore akawanda vanofanira kuchengeta vadiki kune iye imari iyo nekuzvichengeta iyo ndo zvaiita murume wavo ndo zvaaishandira aiwa kuisai mari mwakati mavo aiwa muroora ari kuti vabvunzei kuti munhu akamiswa kwamaster kwamaster coach kuti afambire mari ndiani iye ngaataure muroora akanzi adi waari kuda kuti vafambire naye mari ndiani Isusu hatina kunochuzwa patakadeedzwa takatosenderwa iri message tete vaya vakatora death vachiti single ndo vakamhanya kuenda kuharare isu tikasenderwa iri message kukanzi huyai kwamaaaikawana varikoikawana varipo ava namama apa takasvika tatisingazivi kuti inyaya dzei yanga iripo first time chibva tasvika saka muisa zvitupa kumberi ndobva takudeedzwa uri chii chemurume ndobva ndati uri chemunhu uyu ndikati ndiri mukadzi wacho ava ndopavakasimuka vakati vanga vakarambana panzi vanga vakarambana rini panzi mufi achangofa ah. munhu anorambana nemunhu afa vanhu vakashavanhu asi kuti vana vakanetsana vanetsana pane nyaya dzekuti mufi anotova nemaaudio ake okunetsana nemhuri isusu tadaro ehe isusu tadaro hatina kuda kuzvitarisisa takabva tati panyaya yaari kutaura yemwana ngavangoita madna kuti vana vavo vabude kuti vana vavo dna inoitwa nani tanga tichiti vana vese vari three vanogona kusiyana amai inonzi inquest kutaura zvemunhu akafa mumatare zvazvikuita hazviite muri kutsvagei panyaya aiwa munhu akafa vakuda kuita dna yemunhu akafa nani ko kana amai ane mukadzi wake une vana akafa netsaona aiwa vana votokura haana kutomutoresa bheti mwana akaramba kovamwe kovamwe aiwa tomboti eh, kovamwe vamwe akatoresa ii saka haana here vana vamuti muramba sei mambo ngatiramba mukadzi kuti atimuzive anenge mudhara uyo angaitorambiuyo akuda kutoreswa dna murume wacho akashaiwa mari yekutoresei akafa asati azvarwe mwana akaregere kutora dna isu tofungidzira kuti akaenda asi haana kutibudira pachena ndopaakazotifonera kutiudza kuti zvinhu hazvichaite kuti mazuva kuti akabuda sei hatidi kunyepa haana kutitaura makaenda here kudna iye nemwana wake chikoro kwacho kutori nechikwereti Avo type dzana teta eh, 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 taura henyu tete kuti chii ndingotaurawo zvangu Kwatiri mai izvi hazvishande izvi. Ah, vakauya kumba last week vachiti baba vasaine proof of marriage saka baba ndopavakavaremera muri kutotangawo kusvikawo chi yaida kushandiswa chii muri kuto hanzi kukoti kuti vanobuditsa chimari zvikanzi inini muri kutotangawo kusvika pano saka zvinondiremera zvoda undibvunze vamwe vanokudii vanokuzivai kutaura chokwadi kumaster pisi paplot ava hativazivi aiwa kani nhai mai munhu kana muri kunzwa kuti vanemba kukadoni Munozviziva? Munozviziva? Ndakatoziva musi wekufa. But maakuzviziva. Takuzviziva. Saka vava vasiri vese here vanhu? Anga asiri mukadzi wake. Munhu aifanira kusvika kumasterpiece chete ndokuti aite mukadzi wake. Mwana wake, mwana wenyu pamwe ndiye avasingatodi kuuya kwamuri nemukadzi wake. Ndiye anenge aitokuchimuroya. Ndiye anenge aitoudza mukadzi kuti havaite vanhu ava. Munondiudza kuti inini ndingati ndaroora ndaroora mukadzi otondimanikidza kuda kuziva hama dzako dzese inini ondimanikidza kana ndindotoenda naye handikwani hanzi kuziva mbuya hukuti mwana wenyu ndiye angati ndurura ndiye anga asingadi kuunza mukadzi kwamuri nezvikonzero zvaanoziva zvaasina kutaura ani mazvona anga asingadi but imaimuziva ke imuroora maimuziva Ini paakauya kumusha paakasvika achinditi ndiye musikana wangu ndakamuona shuka zvikaperera ipapo. Asati varoorana? Ehe. Takaroorana. Ndezvokwamai ka? Mira mukadzi ataura. Hanzi handina kugara nemi here ndikaita mwana ndinemi. Aiwa, zvepfuma haibvisiwi kwamuri mozviziva noda kuita. Uyu ana kuuya here akazozvarira mwana kumoko enyu semuroora uyu. Arikubvunza imi taura. Vaigara vega. Ndakauya mama ndikasvikira mumba menyu nemwana wenyu tikagara tese ndikapona mwana akatumidza zita ndiyani? Akatumidza mwana zita ndiyani? Ini uyu muroora akasvika mwana akasvika kumba kwangu vakandionesa kuti mama ndiye mudzimai wangu vakatsvaga imba yavo vakanogara. Saka vaifanira kudii zvokupfuura izvo? Aiwa. Vagara ndobva mwana mwana wacho anonzani? Mwana vaka anonzi Nguva. Ndiani akamutumidza? Ndiani akamutumidza? Mama ndimi makatumidza. Mukazivisa kuti anzi Varasha. Ingawani ndimi makamutumidza. Akasununguka mwana ndiki. Kumarondera. Kuchechi kumusangano mama. Ini ndiri ndichirwadziwa ndiri ndiri kuKadoma hospital. Mauya muka baba vakashaya pavakauya vakati ndoda kuti mwana anzi Angeline zita raamwene vangu mukati mwana uyu afaniri kutumidzwa mazita evanhu vakafa ndoda kuti mwana uyu anzi Varasha because aitoenda kuchechi pamamuri pasta mukati ndoda kuti anzi Varasha mama ndimi makatotumidza. Asi nhai nhai, patikuda ndepekuti muroora wenyu here? Musataura zvekunetsana. Vakaita vana vangani? Vana vaakaita vanhu tinoziva itu uyu wechi3 ndowaakandibudza kuti asi mwana wangu. Hamumuzivi asi havana kumuisa here? Mirai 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 ishe vanoda kutaura ava. Mirai pano vari kuseri kwenyu. Ndimambo apa. Vanogora gora. Makambonzwa shoko rinoti gomba rina mwana? Right, mwana wenyu akabereka vana vaviri vamunogutsikana navo. Uyu wetatu hamugutsikani naye, but hamumuzivi. Chokwadi chekuti izvo mwana mwana wenyu kana kuti mwana asiri mwana wenyu hamuzvizivi, zvinobva kuna iye. Saka pari zvino uyu kana makambomutambira semuroora wenyu, muroora wenyu, even kana akasiyana nemwana wenyu acharamba achinzi muroora wangu. Ndozvinoita shuwa. Pane pamuchamuramba here kuti haasi muroora wenyu, iye vana venyu. Saka muroora wenyu apa. Out of three muri kuramba one. Ko vamwe two hamusi kumutendawo here nekuzvarira vana two iri? Handiti matizvefona mufi. Tererai kuno maimubvunza mabvunzo. Vanzi namama. Mameseji iwayo. Mufi kana achifa Munhu iye kana- anonzi wiri munhu iye kana asi asipo. mameseji Munhu mafanira. iye kana akatofa. Kana anga ane mhosva dzemutoo upi kana chii zvese zvakapera. Hapachina achagona kufesana naye. Haachapinduri haachatosi. Saka kuti mutaurire mufi imimi. Nenyaya yemwana nekuti muri kuda mari ndepasina mari nemota aine pasina nyadzi. Imurambirei muroora wamunoziva. Baba vatori nani ava? Vari kuti a kwandiri hanodii but kwenyu akasvika ndimai musingaudza ndimi muri kufanira kutiudza ava mai manza kudhara zvataura kuti ndikuti we ndibvume kuti wanga uri muroora zvazvida vanoziva vadi tivaudzai ava mwana wenyu akatora mwana uyu akaita vana vaviri. Mosiya wamusingadi. Motaura zvevaviri. Vanoziva vatatu. Baba, mwana wenyu akanga akatora mudzimai akaita vana vake wechitatu ndowaakati aiwa asi inini handizivi kuti asi wake here kwamaster kuti takangoudzwa kunzi ngaachienda kumaDNA kuti akunomecha here. Munhu iye atotaura Indyire kuti Hazvineni kuti vane vana here. Iye mukadzi utori Pane vamwe vana vari kusaidi saka ndopakanzi aigovewe pfuma kana vana havasati vadii vauya. Iye ari Imi ndimi makati pane vamwe vana. Ndimi makataura izvo. Masofa aingoti anovaziva. Wangu haana mbogara angotaura kuti vamwe vana ava Esther, muri sei? Vana vacho vadiki. Vanonzi vanani? Vakanzi vauye navo havana kuuya navo. Vanonzi vanani Musi vanacho? wechitatu, havana kuuya navo musi wechitatu. Aiwa. Takanzi tidzokere musi Vana vacho vanonzi vanani? Inini vana handivazivi asi maiguru iyeye akati maiguru vaigara nemukadzi Sei muchitambira vana vamusingazivi? Saka ivavo ivavo vavari vake vavari vemwana wenyu. hatitombovati vese takanga tati vati vaende muDNA kuti vana vatestwa. Vane vatestwa mune kutora ropa rani muda kufananidza ropa rani nerani. Ndakati vameche zvere. Ati kuti ropa ramuda kufananidza nderani nerani. Vari baba ava ko kana mwana yewe akahuriwa nemukadzi wevanhu. Ko vana vakava Ava vanomecha. tikubvunzai kuti mudhara uyu munoziva sei kuti mwana wamuti mwana wake ndewake zvichiwa zveparopa. Ndizvozvo kana Munoziva sei? kana ava vakanhurukina vana ngavameche vega. Aiwa, Ivavo vari ava. Pamusoro. Vakamechesa pakurara kwavo apa vairara vese. Usati Ava mai vakashata. Kuti mangwana zvichazondinetsa. Ava mai vakashata. Naye mudhara yakaita. Ndo vanhu vanoziva kuti aiwa mudhara yanga tinenge anoziva vaivanzira ava. Ava vana kudza mudhara nezvimuroora. Vaingoda chaibva mumba. Pamusoroi. Tete vataurwa nemuroora kuti vakatora death ndosaka tisiri kuwirirana vakatora vakabvisa imwe mota kubasa vakaendesa kumba kwavo. Pari manzwisiro andaita kwanzi kuri kufanira kuenda kukoti proof of marriage. Tete vavo ndovanoshandisa Newman ndo vanokwanisa kusainira kuti zveshuwa anga ari mukadzi wani wabhuti. Aiwa, toisa pano. Ichoona kutozviita tisatogutsikana mana. Uyu uyu akaenda kuenda kwamai ava ari muroora mune vana vane mabhedheri ane zita remurume wenyu. Mune mabhedheri amina ane mazita remurume wenyu. Muna wezvezvi. Hatidi vanhu vanoda kuda kudyira. Apa Nepeji yenyu munofanira kuchitodyawo mari Inotobuda muno. Mudare muno ndomainobuda. Imimi ndimumwe chapuwe. Munomuziva muroora. Vakandifadza murume iyeye zvikafanana nezvekwa. Pane foto re one first born kuchikora ridziva bhodhi. Aiwa, toda one yakapasa neakawanda. One iroro. Anonzi mukomana wacho. Murume uyu anonzani? Rinde Numa ndine Ndiye ndiye mwana wenyu here Brindeni Numa? Aiwa, iri ndo birth remurume wangu randakasara ndinaro. Murume murume wacho. Iroro ndere mwana. Kunzi asi murume wavo anoshaya chitupa. Uyu ndiye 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 Brindeni ndiye yaramba. Ndiye akanzi father of child ipapo. Ndere first born. Mother 18 andimi. Munhu uyu ari kunzi Izvi mamuchiziva here? Munhu wavakumanikidza kuti ndiye ngaatungamire ka akauya kuzotora death certificate ari ega. Vakamusungwa ava. Unoziva zvakaitika patakatora death? Muroora akaramba kubuda mota akatora burial order nditete uyu akaramba kubuda mota. But kana waritora Ehe. kana riine Baba chekuita nenyaya baba dzemari. imi ndimi munonzi Bernard here? Havasiriwa. Imi munonzi ani? Ko Bernard ari? Aiwa. Saka ima muzimbabwe wacho. Havasiriwa ava. Nave chii chake? But ndovakumira number one kuti handi handimusive. Makasara muri musara pavana. Ndaibhera kuverenge wonigiki. Ndima musingazivi mwana kuti muroora nditi. Muroora uyu Zita remwana wenyu moriziva. Aiwa, ndati inini. Handiti kuti vandizivise kuti ndiye muroora musha mangu asati ambo mhosva ndeyani ipapo Eh. anofanira kukuzivisa Ah, mhosva zvataura namambo kuti ndiye mwana wangu muchakasaka that much inini amuti wari very good Kwete mwana wenyu chete, amai vacho amai ava pavakaziva kuti ndo vaifanira kusiya unini paakagara imi muchiziva mboti musara pavana imi mwana uya kuna mai avo ogara 2 3 days muroora uyu. Kusvika pakubereka mwana haana kutaurira imimi murume wake kuti ah kunoku mwana auya nemuroora asi abatsirwa mwana anonzi Inzwai vese Muri musara pavana wose ava musara pavana ava ndimai namai vedu vatakapuwa ndo variona. Inini chana ndichida kutaura kana kuti shungu dzangu Yes. dzanga dziri ndipapa pakuti ko ava vane mhosva yei? Havana. Havana mhosva handiti? Havana. 20 years ani ruva nechi ruva chero inini handizivi panhamo ndakatoti ndini tete vako ruva handizivi. Makamboendawo kweri kokuti Handitokuzive kana kuti vakataura ivazvo vari kutaura maiguru tete ava vanondiziva vakutondinyeperao futi. Imi makamboshandira bhuti wenyu? Kusouth handina pasipoti yacho. Saka vaigara kure kana problem yacho vaigara kure. Mukomana iye anotogona kuti aitoti mai vaya vasi mai vedu. Ende chiri chokwadi. Imi muroora uyu ndokana baba vedu. Imi vatete uyu muroora munomuziva here? Kana makazomuziva Ndakamuziva musi wenhamo. mamuziva musi wenhamo, asi zvokuti mubhuti wenyu vane mudzimai makambozviwe hamuna kwenyu? Tsika kwenyu inofamba sei kana munhu akaroora, munhu wechikomana akaroora, munoita sei kuti muzive kuti ane mudzimai? Tsika yenyu inoti kudii? Vamwe vese vandinoona Eh, vanoita sei? vakaroora tina ana sekuru. Mwanakomana akaroora anofanira kuita sei? Mwanakomana akaroora, muroora anoridzwa mhururu mumusha, woita chiroora. Ane dzimba dzaanoudzwa kuti muroora wapedza pano chienda apo neapo naapo. Neapo. Unoita basa rawamboita chi vanhu vakuzive. Alright, ndizvo zvochaizvo. Anofanira kuuya nemunhu kuti aite chiroora ndiani? Tete vake natete vemurume. Natete vemurume. Ndovanotaurirana. Ndovanomuperekedza. Ehe. Uyo ozoita chiroora. Tete vemurume kuti vazive kuti vada kuperekedza ndiye muroora wacho, vane vaudzwa nani? Vane vadaniwa nani? Vanenge vadaniwa vaudzwa nemukomana kuti nemusikana ndikuda kumuroora, wotorwa vana sekuru wonodi wonoroora. Imimi tete venyu imi vakaudzwa here nabhuti venyu kuti ndaroora mudzimai wangu dati anoita chiroora, mukadzi akaramba? Kuti uyu akazoramba. Uyu akazoramba. Ipapo handingavawitineseri kana kuvapupurira kuti vakaudziwa, handisi. Havana. Zvichireva kuti kana shoko risina kuenda kune vanofanira kuzotora uyu kuti vaende naye, anenge asina kufambisa shoko ndiani? Murume wacho. Murume wacho. Saka imimi mhosva yemuroora uyu musha anenge aine yekuti kudii? Kana kuti bhudhi venyu vanenge vane yekuti kudii kana paine mhosva? Mhosva yavo ndeyekusabudira pachena vabereki. Ndiye mhosva yani? Vabereki vapi? Aiwa, varight ava. Inenge mhosva yani asina kubuda pachena? Mukomana ndiye asina kubuda pachena kuti Saka ndimi ndine Uyu muroora uyu pamhosva iyoyo munomubata neyekuti kudii? Inini nyaya yangu yanga iri pakuti hatiti baba vakangonzi nesamanisi vauye kuno. Aiwa, hanzi Kudonekwekuyanangaamafambira. Ndoda kuti titi pamhosva yemwe yehanzvadzi yenyu iyi, uyu muroora munomubata neyekuti chii? Yake. Isusu kana uri mudzimai une umwe wako wakufambidzana naye, handiti unobvunza baba munobva kupi, vabereki venyu ndevapi, baba venyu vari kupi, uchibvunzawo handiti munomboerei, handiti munobva kupi. Ah, wo kuna vana baba namai vakashaika, kuna bamunini madii kuti timboendawo tinovaona. Ndopada kubvunza kuti pavaimboudzawo murume kuti handei tinoona vana bamunini, iye mukomana aipindura kuti kudii? Aiwa, hatisi kuda kuti vatipe mhinduro dzemuchakaura. Mirai, mirai. Hatisi kuda kuti vatipe mhinduro dzemuchakaura. Hatifani kutonga munhu akafa panapa. Tati isusu ava mhosva yavo ipapo, ndoda kuti mungondibudira mhosva yaava pakusauya kwenyu kuzatiroora yavo inenge ichinzi chii? Mhosva idzi vanenge vachinzi chii yamunovapa? Vakaitei? Mhosva yavainayo ndeyekuti Ungangogara nemwana wavanhu usingazive kuti Aigara aigara nemwana wavanhu ndiani ava kana kuti murume wavo? Vese nekuti Hatitauri nevarwere vakaita semi muno mumatare. Imimi kana muchitonga kana muchitonga varume venyu kwamakaroorwa ka makasiyana neuyu. Uyu aifanira kupiwa instruction nemurume wake uyu kuti ida unoita zvakati ita zvakati. Kana murume akati haadi haadi. Imimi kana kwenyu zvinoitwa nevarume vacho vachiti havadi muchizviita ndimi muchitonga varume venyu. Uyu murume wake ndiye afanira kumuendesa kwaaifanira kuenda. Kana murume akati usaenda. Plus plus ona imimi muri tete pakudii? Ini ndini tete cousin sister mwana weava. Taura neshona. Baba baba vemurume vavo akashaika munoziva? Eh. Akashaika nei? Inyara yamdamubvunzo. Vakashaika nekorera. But munoziva here kuti murume iwe ava anogona kunge aitovaudza kuti akarohwa nehama. Munoziva here kuti pachivanhu chedu korera inogona kutovapo mukatoziva kana kuti handimuona yakaita tsaona. But mukazvitsvaga mukaenda kumadzibaba kutori nezvekutaurwa. Tibatsirei baba. Pamusoro yodai. Nyaya dzinotaurwa munomu dzakanaka. Dzine dzidziso yakanaka. Dzidziso iyoyi ka hamusi kutaurira ava chete asi kuti vanhu vese vari kudzidza. Inini ndaona kuti inini ndiri sekuru. Sekuru anova akabereka mwana sikana azobereka mwana afa. Parufu haana kukwanisa kuuya. Ndazouya panyaya idzi dziri kuitika idzi. Tarisiro yangu yanga iri yekutarisa kuti isusu tichagara pasi nana chishashi vangu vanova baba baba ava nevakwasha vangu ava sekuru kwasha vangu ava togara pasi to munhu akafa panoitwa manyaradzo taita manyaradzo totaura nyaya dzedu mumusha sedare. So zvinhu izvi zvakangondikachamadza kuti paita nyaya tonzwa kuti vakaenda kuHarare kukoti panapa isusu tinoziva mutemo kana zvatooma isusu nyaya dzakadai idzi tinouya mudare ratiriro dare rinoerera kubikana dare rinoera ndotichatisumudza tichiendesa kupi kumusoro but now nyaya iri panapa ndeyekuti kumwe kushaya kuziva nekuti takanonoka otherwise kusvika infact ndakanonoka kusvika ndinenge ndakafunga ndatombotaura kuna baba ndakati munoziva baba nyaya yatakamirira apa yakapusa ende inonyadzisa taakunyadzisana ende tinopesa taakunyara imomo nenyaya idzi nyaya idzi haifanira kunge takazitaura kupi kudare redu rokumba tapedza kuita manyaradzo edu togara pasi tokurukura toonesana baba vachitaurawo musidzanwa wavo tiri kupi so ndofunga I think paita chidzidzo chakanaka anga asingazvizivi waita sei adzidza kuti iyoyo mari yakawiswa kuenda kuHarare mabhazi vachikwira vanhu vachiita sei maitoita maitopedza nguva unaye nhasi uno mazopinda mudare chairo iro but dare iro ririka taitoripinda isusu mushure munge tatombogara redu kumba taonesana tese takagara vakachena kudzava tichibaya tichikandana chi asi zvazoitika kuti zvapakamhanyiwa speed anomaona speed iyoyo manje yazokonzeresa kuti tisvike pakudai kuzoti tigare futi mudare radare richituka ani mazviona manje taifanira kunge takapinda rini ezvino manyaradzo amusati maita muchaita sei ipapa zvamaakudai ani munoona ndamhapana data so ndiri kuti inini date remanyaradzo rinobuda musi wavigwa munhu. Date remanyaradzo musi wavigwa munhu mangwana acho pakanzi end of May. Isu takatogara kumba baba vakauya mwanangu anzi kunyerera kuwaikoti akaenda nayo kuti ndiani baba Vakaenda nani kwaiko? Tete vake. Iwo wacho. Ndakapedzisa nyaya. Airo. Vakaenda nayo nyaya ini ndikutotanga kutoinzwa kuti akanoripota kufilis pano. But mukunzwa pane nyaya. Tikuti nyaya yemari. Dai munhu akafa iri tsuro yambotaurwa muno pano pade pasina zvamukutombonetsana maisa musingatodi kana vana vacho kuvaona apa izvi kana vanhu vakutoda kuchengeta vana vacho vako vakutovada because kune zvimari zvakasiiwa nemoti andimazvona but tiri kungokuudzai tichiti mutemo uri muno munyika nemuafrica vanokoshesa kuti munhu asiiwa de nyange mukadzi akafa paine murume asara murume ndiye ari kusara futi akabata chii pautu hwavo vakatodero nyaya yekuchata yamukutaura iyi eh, pane kuroorana kwepachivanhu handitika eh, vanhu vese vazhinji vakaroorana muzimbabwe haa vakachata vanoverengeka vashoma ya but havana here kuroorana ndo kuroorana pachivanhu tsika dzani dzekuchata zvinhu zvakatouya nevakauyawo nazvo kuti ah, ngatichate chikonzero chavaizviitira futi vanenge vaona zvemberi kuti munhu ah, kana une mukadzi wako uda kumuchengetedza nemurume wako uda muchengetedza asatore mumwe mukadzi muchato yacho itori kune muchato unobvumidza kuita vamwe vakadzi kune usatori zvacho inosiyana siyana andimazvona saka mukadzi akatora murume akanotoora mukadzi musina kukadzisa muchato itori mhosva kana mukadzi akanoroorwa nemumwe murume asina kukanisa muchato ichi imhosva kuma kwedu kuchivanhu chechino unenge wafanira kungabvisa chi gupuro ndika kubvisa gupuro rekuti a ah, jira randivava andika kana usina mukadzi akatorwa nemunhu munhu iye murume akamangana tinomuchaja tokatora mukadzi wemunhu andimapona saka tiri kuti isusu eh, zvataurwa nasekuru mazvinzwa vari kuti taifanira kugara dare kumba pamwe after manyaradzo pedza kuita manyaradzo paya ndopakutidedzwa muroora roora maamuri kugara kunze kwenyika zvakamira sei obva aburisa hafaniri kuviga futi zvinhu dzemufi asi ndezvake hake but afanira kuzvideclare ah, mufunge tati nechakati nechakati nemba kwakati nechakati nechakati nevana vakati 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 hazvina kuti vanhu vanoda kutora zvese but kungozivisana kuti kune zvakati zvakati dzimwe hama ndopakuziva pa ndopakuziva tsika yacho kuti ah, saka zvakadai panotozosakurwa futi muzara pavana kwete wekuti aite murume wenyu kwete wekugara nhaka wekuita murume a ah, wekuti kana vana paita zvinhu zvinoda baba baba ava ndovanodii ndovanopira zvicheni kana paita zvinhu zvinoda chii kana akava munhukadzi kana wakava tete ndo vamunopira chii zvapera inokutanga kurarama nemhuri yenyu muri papa chifambirana kufa kwemunhu hakuputsi ukama motorarama mune mhuri yepapi yepamusha iwo mati kudii zvaari kutaura Pamusana pavana vacho watatakasarudza isusu vane kakusawida ameno aiwa anosarudza musoro pevana musirimu ivo ndo vanogona kusununguka isusu kwedu zvatakaita takatonzi nana sekuru hanzvadzi dzamai mai vedu vafa Zvikanzi chisarudzai kana namai venyu vamunoda kuti mai vanokusunungukirai kana mukasvikira vanonzwa zvichema vatasara vanotopa dhishi vanoda kudaidza ndovatadi hatina kuita zvekupiwa muchinini eh. unoona kupiwa munhu angaitonesana namai vako vari vapinda saka hapana chinobuda Andimapona. Saka imimi vanhu kana kune vanhu varipo vakati wandei munozoregera munozopa mukana amai ava nevana kuti vati a ah, munhu anotisunungukira kunopira zvichemo zvedu ndini ari pamwoyo pavo andimapona hapana reverse here ungakwanisa kuita kuti tite manyaradzo edu amanyaradzo anodii zvamadai mapedza mune umwe anenge achiziva kuti takufamba takadai toita reverse yekutodzokera bhegi kozi kuna dambudziko ipapa papa tadai tabva pano manyaradzo acho anogona kuzonetsa futi kuitika kuzomanyira kuti inini ndakazodai so ini ndikufunga kuti tisati taenda mberi nokumhanya nemari iya todzokera bheki. Kumusha kwedu tosunga chinhu chimwe chete toita manyaradzo edu eh, togadzira zviro zvedu vanenge vakuzoenda kunoita zvemari kutora mari dzavo Anotora mota kudaro. Mune makwanisa kutaura naye kuti amukwanisi kutora zvaitwa kudhara vakapararana vakabvisa mari vakaita zvavaita imusiko hamuchazvitsukunura zvinototsiginirwa nevava vanotaura uyo mwana wavo ari kunze kuti vanogona kutaura naye here kumuti achidzoka muronge pamwe chete moronga porongwa zvemanyaradzo pachirongwa mari yagara inofanira kutorwa kana yatorwa hariyo ndeyemhuri yemufi asi vanenge vabatsiridza vakada kuvato a tete matibatsira kuti zvinhu zvedu zvidi because ava vakanogreba date ndovakabata ndovanariso and ava vanoza vanogona kuita vasina because munhu iye anogona kunzi mupei anogona kungokuta munhu akafa azvino chinozivisa kuti munhu akafa ndinoona sekuti kana pakarongwa nyaya iyoyoyo pane dambudziko revana vana ezvino vakakuenda saka ipapo panyaya yechikoro handiti kuti tingaita sei vabatsirike vakatogara mwari kuda kwomukuru Saka vekumari ava muri kutadza here kuenda nazvo kuti mutore mari natete vacho vari kuda zvemari sei kuti mari ibude voisa mari kumuri vana vanje kuchikoro muwane kuwachengeta vana. Ndinoda kutaura pasi mhai tisinganzwe. Kumaster of High Court vakati kuri kupuwa tsamba yekuti tichizikanwa kuti ndirichi ndinoona nekuti hatina muchato. Saka ndakanzi ndiuye kuno. Handi mune mapepa atatoona. Tatoona kudhara muno. Saka isusu ipapo tinokwanisa kuvabatsira nekuti tichibhesa nemashoko amai ekuti vanotoziva mwana wavo ari mupenyu unibhadhara ari ndika asi tichikurudzira futi kuti imi musachiita zvinhu mega china tete vapi sekuti musawirirana chimwe zvisendikana moita zvinhu zvenyu pamwe chete ndo vatosara vanonoka kurwarira munovaudza ani munotoudza kata dambudziko munotoudza chi iva asi pfuma yemufu ndeyemhuri yake handizvozvo andimabora pfuma yemufu ndechi chirongai dheti futi rechi nemanyaradzo muchimhaisa dzamuri kumhaisa but manyaradzo isai dheti manyaradzo ndichiri kuchema vanhu vakutotanga kutobvambura mari vamwe vachichema munhu akati atoputika Ipapo pamataura mambo kuti murume anofanira zvinhu zvese kungobuditsawo pachena ipapo matigonera nekuti vabatane natete apa ipapo ndo pamatigonera tete wacho haapi munhu hatisi kutoziva kuti tete wacho mwana kwandiri Muudzei kuti mutemo wenyika unoti kana munhu akafa akasiya mudzimai wake nevana, mudzimai ndiye akutora masimba epfuma yese yavanga vainayo. Momuti zvakare iwewe sehanzvadzi unotobatsira kuti pfuma iyoyo idii ide ichengete vana vakasiwa ne kwete kuzopinda pekuti toda dna toda chakati izvozvo izvo hamuchazvikwanisi hamusisiri zvaifanira kuitwa naiye ari mupenyu chero kukabuda kuti vana vavo havasi vake vese but mukadzi uyo ane right yekupiwa futi chii pfuma iyo iye zvake iye pachake pasina vana kana tombobvisa vana ane right yekusara aine upfumi hwechii murume wake mavanzisa manje eh. Saka izvozvo izvo haisi mhosva yekuti hurumende dzakagara dzikaonesana vakaonesa vakati vanhu vano vanhu varikuzosara voga zvapedza zvirozvo. Sisi makaimba akati pfuma yababa ndeyomuzvivanisi vana vacho torarama nei? Unoona mwana anototanga kutambura mari iti ndowane anenge akutofunganisa vana vake chikoro nemari yakashandiswa nomunhu. Saka tawirirana. Chiwirirana identi remanyarara. Munoitira kupi? Masterpiece. Eh, chiwirirana identi remanyarara. Nhai muroora wakaroorwa gore ripi? 2006. Makano makano murume wako akaenda noroora here? Ah, vari pano baba. Murume haana hake kuroora zvinoenda. Akaona chitsotsi chinoita. Akauya here akakuzivisa kuti ndine mwana wenyu? Eh, baba vachiri vapenyu. Baba. Eh, vomufu. Baba vomufu. Baba mufu. Baba vaBrindley. Vomufu. Tati pakauyiwa here mukazwiswa kuti ndisine mwana wenyu? Hapana zvakauya, ndozvandachiti ndikurondedzei. Eh, ndakauya ndichibva kuMberere, ndaishanda kunoku kuManzi. Saka ndauya, baba vacho ndovakati ivo a seven a voda zvokukumbira. Ndikati a kwete baba, ini handingotongi nyaya muzvina. Kana muchida zvokukumbira mouya kumusha, asi sezvamataura ndakuzivai henyu, mochindipayo muromo ndikupindurei zvamunoita. Ndobva vandipa 2000 mabheira aya achiri mabheira, ndikati mouya kumusha. Saka havana kuuya. Pakazoti iye mukwasha 2023 ndakangoona wakandifonera, baba tumai mwana kuKadoma. Ndikatuma mukomana wakauya kuKadoma, akauya akashangana naye achidhirivhera ake zvaidhirivhera nemota yake. Mwana uyu akapiwa 1100, akapiwa sutu ine bhurugu ndakapfeka. Hanzi ma-USA. Ma-US 1100 anga ari ma-US. Ari ma-US. Akauya sutu yababa nebhutsu, ndokubvisa madhirezi ramai namatenisi, zvikanzi baba mugotenge mbudzi. Ndo munhu vakauya navana nazvino. Ndakangonyora zviri mubhuku, ndikati kuda kanouya nenyaya dzake tochinguva. Pakataka tapedza nemi baba. Imi amai makaita vana nemurume uyu vangani? Wekutanga anonzani? Andiwo gore ripi? Wechitatu anonzani? Brandon. Wegore ripi? Wechitatu anonzani? Eh? Brian. Brian. Wegore ripi? Vaiti vaiti but zuva remanyaradzo.